Panguva inoyi kuonekwa kunzi Vice President Constantino Chiwenga vonzi he is lawless and selfish after panguva inoyi aexposa zviri kuitika the ruling party nekustopa the 2030 plan. Kuri kuonekwa kunzi varakashi maZANU-PF patriots nevamwe vese vakanga vari attributed to the Zvigananda group vaonekwa kunzi they were funneling the state funds and taxpayers money. Panguva ine vachionekwa kunzi kana VP Constantino Chiwenga vakangowana victory vese vakomana ivavo vacharakashwa vachafaiwa. Zvava kuchibuda pachena kuti those guys they are now against VP Constantino Chiwenga and they are attacking him. Sarambira mashoko kuda panguva ine ndobva subscribe like on the bell icon. Panapa muzemu aya vanobudanyira vachiti ZANU-PF party says its Vice President Constantino Chiwenga is lawless and selfish. Panapa izvi zvinobuda after taona this secular or document recirculator pa social media rikuonekwa kunzi there are some 18 points but panguva ine kuri kuonekwa kunzi some of the points haana kuzokwanisa kuzoburitsa angosvika papoint number 9. Ari kuonekwa kunzi 18 point plan for VP Chiwenga presidency. Ari kuonekwa kunzi VP Constantino Chiwenga is planning to implement these 18 points amuri kuona tax reform, import duty, Zvigananda properties, pre-arrest investigation, Gukura Hundi genocide investigation, anti-corruption, mineral revenue allocation, investment and international cooperation, freedom of speech and election. Mashoko ari kuda panguva ino ari kuonekwa kunzi all these points ari kuonekwa kunzi ari kuuya panguva ino achiataka Zvigananda and ari kuexposa and panguva ino achiita kuti all those people who were mentioned kutanga from Bombshell Geza and now in VP Constantino Chiwenga's document and his plan kuratidza kuti kana kuti nochivhayo vana kuda kwachita gwirei, vana Deletion Wire, vana Skotisa Kukwanya nevamwe vose panguva ino vari under attack and we are not so sure hatitombozivi kuti zvichapera sei. Noda kuti these factions panguva ino anoonekwa kunzi ese ari very very powerful. Amene muri Zimbabwe muneonawo sei nyaya iyi. Panapa makona VP Constantino Chiwenga is now facing massive attack kune these guys Zvigananda. Tiudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Nakomesa section medu mudze mafungiro enyu. Subscribe or like, chat on the bell icon.